ndotomboti madii amo nguva yange yamboti tisine kubonana nditika ndongoti ndanyatodza Mwari kuti nhasi tiri pamwerete izuva rekuti raoma zuva ranhasi zvopandamuunzi taurai nezuva ranhasi ati because zuva ranhasi rine nyaya dzakawanda, rine nyaya dzekuti toda kutenda, rine nyaya dzekuti toda kukumbira, handiti kutungamirirwa. Toda kutenda kuti Mwari zveshuwa you carried us through kubva kuSunday kutanga kwegore. This is the last Sunday of the year. Aiwa. Vanotigonera ndizvo. Saka zvakanazondiremera kuti what should I say on a day like this? But Mwari ndiwo achatibatsira ndizvo. Rega titi mabhaibheri munawo. Chero mumafoni, chero ma-electronic. Mwari vakatendera technology handita. Saka hatisongofa takaitarisiro pasi zuzu handitika. Tichada kuti tiverengerwewo from the book of Numbers. Ndofunga Genesis, Exodus, Numbers ndizvo. Ndofunga nderechi 3. From the book of Numbers tichada kuzoverengerwa from verse 30 kusvika paverse 33. Ndoda kuti timboverenga zvakawanda kuita kuti ini Numbers 13, 30 to 33. The advantage yekunyanyoverenga mavhesi akawanda inotibatsira kuti inini mashoko angu ndozotaura mashoma. Saka kunyeperwa kunooneka kushoma katanyanyoshanda nebhaibheri handitika. Then Deuteronomy chapter 1. Deuteronomy, whatever, I don't know how we call it from our native. Yeah, Deuteronomy chapter 1, verse 6 to 8. It was a connection with the New Testament. And then we want a connection with the gospel. Hallelujah. Deuteronomy chapter 1, verse 6 to 8. Then lastly, Luke chapter 13, verse 6 to 9. That's reading one day. It's my bits and pieces. I will not talk. I'll just make you listen, then don't have a pass. And it's not that it's bad. I'm sure I just say, Paniva 1 way, Numbers chapter 13. Is it from verse 18 to 30? No, 30 to 33. Then Caleb silenced the people before Moses and said, "We should go up and take possession of the land, for we can certainly do it." But the men who had gone up with him said, We can't attack those people. They are stronger than we are." And then spread among the Israelites a bad report about the land they had explored. They said, "The land we explored devours those living in it. All the people we saw, they are of great size." 33. We saw the Nephilim, the descendants of Anak came from the Nephilim. We seemed like grasshoppers in our own eyes, and we looked the same to them. Deuteronomy chapter 1. Deuteronomy 1, verse 6. to 8. The Lord our God spake unto us in Horeb, saying, Ye have got long enough in this mount. Turn you and take your journey, and go to the mount of the Amorites, and unto all the places nigh, thereunto in the plain, in the hills, and in the valley, and in the south, and by the seaside, to the land of Canaanites, and unto Lebanon, unto the great river, the river of Euphrates. Behold, I have set the land before you. Go in and possess the land which the Lord sware unto your fathers, Abraham, Isaac, and Jacob, to give unto them and to their seed after them. Somebody to read from the Gospel according to Luke, chapter 18, verse 6 to 9. Then he told this parable. A man had a fig tree planted on his vineyard, and he went to look for fruit on it, but did not find any. So he said to the man who took care of the vineyard, "For 3 years now I have been coming to look for fruit on this fig tree, and haven't found any. Cut it down
Why should I use up the soil? 8. Sir, the man replied, leave it alone for 1 year, and I'll dig around it and fertilize it. If it bears fruit next year, fine. If not, then cut it down. Rega nditende vashandiswa naMwari mukuverenga shoko mandibatsira kushumira nditira ndambofunga as we were going in a lesson ranga pakati pedu ndikafunga kuti is it still necessary to say something when we've learned that much? Hallelujah. But chandinakidza ndecheconfirmation yekuti the message that is coming is timely and is the real message that God really wants. Hallelujah. Why? As the lesson was being driven through, pataurwa already sermon yandakatarisana nayo yatobatwa nechekana. Hallelujah. Because ndazonzwa vamwe vanhu vachitaura nyaya yekuti we are getting into a new dimension. Handiti? Vachitaura kuti zvoni kubva kuOld Testament uku it was another dimension that was coming. Handiti ka? Pamwe pacho napo pataurwa zvakasiyana siyana, but it was in connection, it was in line with what's happening here. Hallelujah. So muzuva ranhasi nyaya yandoda kufamba nayo, nyaya yandoda kutaura ndeyekuti look, tiri pachando yekupedzisira yegore. Takabva kwese kwatakabva uku tiri in different places, but tazopedza gore tapanzvimbo 1. Handitika? For a reason, Mwari vanozviziva kuti sei. Handiti? Isusu may not be able to. But now we are getting into a new year. It's a new season. Hallelujah. But as we get into a new season, what should we do? Ndo anati nhasi nyaya yatinoda kufamba nayo ndeyekuti shifting into new dimension. Hallelujah. Count shifting into new dimensions. But I do not want to talk about dimensions, just dimensions zvakangoti. Ndoda kushandisa word rekuti into fruitful dimensions. Hallelujah. Tobata manje from the book of Numbers. Ndatangira paverse 30 because nyaya yakareba inotangira kuverse 1. Saka zoti kana kuverenga verse 1 kusvika tasvika ku33 uku. Zvinorema. Background yenyaya iri papo ndeyekuti Mwari vataura naMoses. Handiti? Moses anofanira kubva nevana veIsraeri kuEgypt vachienda kuCanaan, to the land that he had already set for them. Hallelujah. Moses achizoudzwa naMwari kuti onaka Moses, pamuri panapa chitumira varume, handiti, from each tribe, from each house of Israel. Hallelujah. Tumira mwarume, each one tora one from among them, my leaders avo ndivo ngavaende and explore the land that I want to give to you. Not I want to give to you, but the land that I've set already for you. Hallelujah. Amen. Moses oita seipi saizvozvo. Vanoenda vonoona, pavanenge vachiona vanonokwira pazvikomo, handiti, vekuti vanenge vachinyatsona kuti aiwa nyika iyi seuri muHarare vanokwira nechekukopi, handiti, uchiona kuti Harare yese RVZ iyo iri papapa, iyo inasa building kwakadai. So the beauty of the land they saw from the hills. Hallelujah. Exploration. Vakanaka. Saka exploration iyi haina kutanga zvino, handiti, yakatotanga nechekare. Hallelujah. So vaenda vaona, vanozodzokera kuna Moses vakanga vatuma pamwe naAroni, handitika, vonoscopa their own account of what they had seen. Moses anovati endai munoona kuti nyika iyoyo tarisai ivhu rayo kuti riri fertile here, tarirai kuti mune mafruits akaita sei. Bring even a sample of the fruits that you shall what? Come across. Ende vanoita saizvozvo, vanotouya mumwe nechibazi chemunhu, what do you call them, chemagrapes, mazambiringa, whatever the fruits that you can think of. Meaning kuti they went there and they found fruit. Hallelujah. Kuna Luke, Mwari vari kuenda somewhere where he is expecting to find fruit. He went there and he found none. Mwari ngatibatsire, handiti? So ndinokumbira umbonamatira. I'm sure that's why ndakaita. Pana ndingakwanisa kunamatira. Ndiri kunzwa kuti ndokumbira umwe nditi angatinamatira. Let's all pray. Heavenly Father, Baba Baba
Baba Moses no more to mention I'm not even making not to this and you say put words into the mouth. Now we pray, Holy Spirit, that may you put words into the mouth. In the mighty name of Jesus. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Baba Tunonamatisha, Baba, presence here, your presence here. But today, because we cannot do this on our own. We pray, Spirit of God, that Heavenly Father, for those spirits which want to hinder the word of God. Baba Chiti, relying on our Jesus, thank you, Holy Spirit, thank you, King of Kings, in Jesus' mighty name. I think mistake atataita ikuzodzororwa nditi tangoverenga ndobva tatanga kufamba saka tanga tichifamba pasati panyatsolevhwa, but the good thing is Mwari vatienabla kufamba patatofamba pachena because kwambonamata kwekutanga handitika. So ndiri kunzwa mhenu zvandiri kunzwa kubva pana ndakagarapo nhasi pane kakutsikiririka kakaitika so it's not really coming out as it should handitika. So ndati Mwari vatibatsire. Todzokera panyaya yedu tiri kuti we want to shift into new dimensions, and not only dimensions but fruitful dimensions. Hallelujah. Kana ndichitaura kuti we want to shift into fruitful dimensions zvinoreveiko? Nyaya ipapa ndeyekuti ndakuti kana shoko rakuona iwewe wanga wakagara, haleluya, ngarikusumudze rokusiya wasumuka, haleluya. Kana rakuona wakasumuka nechekare, ngarikushiftire futi from another dimension woenda pekuti unotanga kufamba, haleluya. Kana wanga wagara uchitofamba because tinenge tiri pamadimensions akaita sei akasiyana. Kana wanga wagara uchitofamba aiwa ichisvika pamoita sei paunomhanya, ende kana wanga uchimhanya tendera mweya akusvitse pekuti unenge wakufly, haleluya. He shall give you wings and you shall fly, haleluya. So mugore ratiri kupinda ndiri kuti let's shift into fruitful dimensions, haleluya. Saka pandinotaura nyaya fruitfulness ndinowanzoverenga ini ndine rimwe scripture randinototi ini to me it's my life thing verse rinonzi Colossians 1:10. Rinotaura Pauro anenge achitaura zvake kuvaKorose achiti kubva pandakatanga kukuzivai I did not cease to pray for you so that you may lead a life worthy of the Lord, fully pleasing to him, bearing fruitfulness, hallelujah, in every good work and increasing in the knowledge of God. Zoreva kuti increase iyoyo ndokuita sei ndokusumuka kuenda kuma different dimensions. It's elevating our spirits, hallelujah. So as we get into the new year, ngatiregerei kuenda tigonopinda tiri padimension yatanga tiri nechekudhara. Andisika. Why? Because maybe kuramba tiri pasame dimensions iyoyo tiri we are some kind of stagnant. So stagnance ine matambudziko ayo, handiti? Okay, I'll come back to that one. Nyaya stagnance ine machi? Matambudziko. Usambofa wakatendera kuti uite a stagnant Christian, handiti? Because what it simply means is you are always on the same dimension. You are always on the same dimension, but you should continuously shift higher and higher and higher. The higher you shift, the more dimension you can experience. And the greater the things of God that you do, and the greater the blessing of God that will come upon you. So, apa manje vaenda vaona nyika. Tikanga tichifamba nayo vanonyatsodescribe nyika iyi kuti zveshuwa nyika yakanga iri fertile. Pane vamwe vanotaurwa kuti for real it is a land full of milk and honey. The soils are so fertile, the fruits are so ripe, and the fruits akasimba. Hallelujah. Muri kunzwa kunaka kwakaita nyika iyi. Itarisa even the sample rakaunzwa kuna Moses achisikopiwa once Moses wona magrapes aya. Moses could see that this type of grape we have never found. Hallelujah. So that is the dimension. Mwari vada kukubvisai from those shrinking fruits and to a place where you are going to get my fruits akanyatsosimba akanyatsobatana. And so but dambudziko manje nderekuti isusu at times we are our own hindrance. And so iyoyo ndo nyaya ndaitaura kana chira nyaya kushifta from a dimension people haisi nyaya kuti ngatitame kubva patiri handitika kuenda pane imwe nzvimbo, but inyaya yekuti let us shift our level of consciousness, let us shift our mindset handitika to a vibrant level, handitika to a level yekuti we vibrate more
and we do more, we acquire more, we achieve more. Hallelujah. Mwari ngavatibatsire. And so vadaro vanoona nyika yakanaka, and zvedu yakaita sei? Yakanaka. Ndinofarira murume anonzi Caleb. Akangoti, and akanga ari amongst varume vakaenda. Akabva ati, let's go and take possession. Anditika. Akati, let's go at once and take possession of that land, for I'm certain we can do it. But change my mind. Munhu one ari kuti let's go and what? Take possession. Change my pattern of shift. Vamwe vanhu vava kuti we cannot go and attack those people. I think it's around verse 31, 32. Handiti? Hatikwanise kuenda ikoko. Nokuda kwekuti vanhu variko, they are so powerful, they are so big, such that when you look at ourselves, tinoona tiri tuwiza, we are like grasshopper, we are like locusts. Unaona? Havasi kuudzwa nemwe munhu kunzi you are like locusts. Iye munhu ndiye anototi ndiri kuona kuti kana takatarisa vanhu variko tiri tuwiza. What am I saying here? Let's shift from that mindset of looking down upon ourselves. And when we get challenges, so we are getting into a new season, and new season in my new challenges, in my new responsibilities, in my new blessings, and in my new breakthroughs. But kana uchinge uchizotarisira pasi breakthrough haisi easy kwauri. Why? Hanzi taenda zveshuwa tawana nzvimbo zveshuwa kuPoland, vamwe vari kuVisei, vamwe vari kuVincent Palm. Vazhinji, most people are doing nursing, but our exploration of the nursing fields, no developed countries, nursing iri kuchengeta vanhu. Zveshuwa there is milk and what? And honey. But biochem dziriko tiri tuwiza. Munozvaka mutaura? You are looking down upon ourselves. Uri kuona kuti there is a future umberi, but you are afraid to attack it. Watozvisetera Mwari tibatsirei. Unozvisetera limitation yekuti uri kutya biochem so. Uri kuona giant in front of you. Let's shift from that dimension of looking down upon ourselves and go to a dimension yekubvuma kuti every challenge that is coming pamberi pangu ndinoiita. And I shall overcome it. Of course, there are giants there, Amorites. And but the one who is in me is greater than the one who is in what? In the world. And I shall overcome because of him. Let's shift and be like David. Vamwe vese vakoma vachiona ziGoliath vachiona giant. Anotaura kuti ano ndiri kupunzira murume. Amen. And simple, haanambopunza nechinhu chinoshamisa. Akangotaura mazwi emunamato sodongodai sodokanda dombo. Munhu aita sei? Achidona. Saka ndakatozoseka hangu like example yandaitupa iyi. Inonzi nunyaitwa. Biofees, area, biochem, chemical bonding ayaya. But pakazouya example yebiofees, it was like ndoti makwestions kwacho ade but totora dombo raDavid tidonedze chi Goliath, just like that. So mama limitations atinozvipa ma limitations panhu pekuti it's not us, but it's God who has done it unto us. Mwari vatotaura kuti I've already set that nation for you and for your forefathers. Ndakatopikira kuti ndeyani? Then, but somebody is saying to me to not go there. Why? Because he's staying at pa dimension yekutya, pa dimension yekuzvidzikisira. Mwari ngavatibatsire. Mwari ngavatibatsire. Then tiri papo manje. Patazoenda kuna Deuteronomy. Moses anenge akutaurirwa naMwari kuti imi matenderera panzvimbo iyi kwenguva refu. Chisumukai, kwidzai, muende kumusoro. Hallelujah. Not we have stayed for one position for too long. Now we should go forward. Mwari vavhura mukana wokuti tiende mberi. Ngatikwidzei tiende mberi. Let's shift to a higher dimension. Mwari varimubatsiri vedu. So ipapo manje ndopandanditi tiri kunzi we have stayed for too long on one position. Look manje ndopobva auya tichiudzwa parable yekuti God has been expecting a shift. God has been expecting fruits. And I've come here for 3 years, but I found none. You have been here for too long, now go. I've come here for 3 years and found nothing.
ngomati same scenario here. That's what I would matter. So todi, what do we do? Chinondinakidza ndechekuti Mwari vanogona kunge muti utaurwa nezvavo kuti hauna kubereka zvibereko. Muti wokuti Mwari vakatombofadzwa nawo. At one point it was a seed. And then there was a time it was germinating. Mwari was like, oh, that seed is doing well. And there it shoots. Yatobuda kunze. Iri muvhu iri kugerminate, handiti? Yabuda kunze, zviri kuenda. Yosvika paichaenda mastages ese hameno kuti tingati miti inotora makore mangani kuti ti-expect mafruits, handiti ka? Zvichida 3 years. Now it's a full-grown tree that is supposed to give what? Fruits. A Christian has received Jesus, and Mwari was so happy, was so pleased. And is striving through stages of growth, stages of development, until time you put now we're expecting fruits. But God said, I come here for the first year, second year, third year, I found none. Stagnance. And meaning is coming, the same thing he sees, next time he comes, he sees the same thing. So and it remains stagnant. PaMount Horeb vana veIsraeri vakagara kwenguva refu. Mwari vatoratidza kuti vana ngavafambe, but they remain stagnant. So ndanga ndichitaura ndichiti danger yestagnance pavatendi. Stagnant, mukatora an illustration of stagnant waters even from the primary school. And tainzwa kuti stagnant water ndo a breeding area for malaria mosquitoes. And stagnant area waters ndo makazara microorganisms zvinokonzera zvirwere zvakasiyana waterborne diseases. You know that if you are a Christian, if you are somebody who is so stagnant, you become a breeding place for zvinhu. And you twist to my nephews, to my ascaris, sameno, whatever you talk of microbiome. And they begin to breed inside you. That is when you are stagnant. So we need to shift from that stagnance and we begin to move. And mukangamuri pa stagnance ndope kuti your mind becomes idle and yatove like devil's workshop with a factory. Yokuti musatana anenge achironga mabasa ake ese achimanufacture within you. Let's shift. Maringa vati masita. Sure kuti ugoitwa factory yoruva nezvauri Mwari seeing you in his only likelihood. But now because you are docile, because you are stagnant, Satan otanga kuita manufacturing dzake pauri. Mwari ngavatibatsire. Otanga kuspread zvirwere, malaria, bilharzia, simply because you have chosen to stay on one position, simply because you have chosen to be stagnant when God is expecting you to be shifting from level to level. Mwari ngavatibatsire. Amen. Mwari ngavatibatsire. Zvirikuva inini ndiri kutaura pano, ndikanga ndiri stagnantwo, ndini ndikatanga kuita spread makuhwa. Handiti totaura kuti you are spreading diseases ka. Chirwere chemakuhwa chokuzara mukereke so. Because mukereke makaita mutendi ari stagnant. Handiti ka akabatwa nemumwe wake ndobva vawirirana yatota bone diseases, zvimwe zvatova mumhepo, you are now spreading meno tumaflu whatever of zvabva pastagnance yemutendi. So the dangers of staying on one, of not shifting from dimension to dimension. Unopedza kuita midzi wakagara kuita kudzika midzi yezvakaipa, because you are now a devil's workshop. Manufacturing dzaitwa ende zviri kumanufacture pauri, and you become so much of a big industry. Side that pauno manufacture unobata kwakawanda, you supply a big market. Mwari ngavatibatsire, handiti? Mwari ngavatibatsire mukati megora tiri. Let's not supply zvisiri. Then tozoti saka inini zvibereko muzoti nhai Mwari. Because effect kai iri kuspreada zvisirizo, indada kuidemolisha zvangu. Ndopozo yake anogona intercessor. Hallelujah. Mwari tine maintercessor muno. Hallelujah. Maintercessor vakapiwa chipo cheintercession. Hallelujah. Amen. Amuna vakapiwa chipo cheintercession. Mukasashandisa mhino yenyu. Handiti ndopavanozoti nhai Mwari, ini mati mauda kudemolisha this tree because haisi kuunza mafruits. Ko madini mambo ipakanoka mukana. Madini mambo watendera vana ava kupinda muna 2020.
so that ngora 2020 tichange tichipruna, tichange tichidiridzira, tichange tichitsura, tichange tichiita all sorts of things to move them from that dimension to another. Hallelujah. Zora kuti mukati megore riri kuteera ukaona wakutsurwawo nemumwe munhu zvichida Mwari vari kuda kumushandisa kuti vari kutransform iwewe. Haikona kuzongoti kana wakutsurwawo kuti avada kundijairira ndakabva ndega kuZimbabwe. Ngatigonei kupa mukana wekuti wawo zvinotaura vanhu. Zvibatsire nyaya ipapo ndeyekuti ma-results achona when they come to you. Another danger yestagnancy yandasina kuda kutaura yandanga ndatadza kutaura yekuti rega ndiitaure. Munhu ari stagnant pabasa raMwari becomes so vulnerable singaiti nekuti anoziva Mwari but haasi kushanda. Handitika ndo vanhu vai vekuti nyaya yakaita hweprofesi ndo vanhu vai vekuti they are always coming from point to point vachida kuudzwa kunzi vachida kushandirwa ivo vari supposed kushanda pachavo. Ende vulnerability atamhechataura kuti ndo vanhu vanomwiswa sewage nemaprofeti. Iko zvo ndandinzwa kuti pana profeti vakati vanoti mvura yavanogeza vanoisa mudhamu macongregants wouya opihwa mvura iyoyo. Simply because they don't want to shift to fruitful dimensions when they bear fruit on themselves, when they pray for themselves, when they do everything. Vanoda kuenda ngavazviteurire zvo. Tinozobatsirana ide zegroup but ukanyanyomirira kuda kuudzwa nekuda kushandirwa ameno zvo. Ende muchadzimwa mvura dzinenge dzagezwa ende uchibhadhara futi. Yes baba. So mukati megore ratiri kupinda, let's shift. Iyi danger yemuri kuionayo. Because besides to spread that my diseases, you are also vulnerable. And so Mwari ngavatibatsire tiregere kuira mune zvakadaro. Shoko robva rati saka kana mutora nyaya yemafruits uyo bva taura kuti ndakudai so ndofunga tikashanda naye tikapota timbomutsuro talent anogona kuita sei kushanduka Mwari. Kana waona mukana wokutsurwa tenda Mwari anotaura kuti if it bears fruit kudzwa Mwari. Asi kana zvaramba ndinogona kuchiita sei kuchiudambura zve. So nyaya yemafruits ndosaka ndaitaura kuti inini semoni yanga itoitwa nechekare ndazongosumuka hangu but yangaita sei yanga itoitwa nechekare. Ndambonzwa mukoma atinacho vachitaura vachiti we need to maintain. Ameno kana ari mashoko avataura handitika kuti kana tichinge tasevwa manga tichitaura muchijingo imbotaura nyaya yekuti we need to maintain. Ngerinyaya yebreakthrough. Handiti Mwari vakupa breakthrough to the other side of your life. Vakublessa. For example, you're here in Poland. You're praying to God. Kuti Mwari dai mandipisa kuno. And then breakthrough yoitika. You need to maintain yourself through prayer and fasting and being in good relationship with God. Hallelujah. And we need to maintain our breakthrough. So when we have shifted to another level, we need to maintain. Hallelujah. When we have kana tasvika panguva yekuti mafruits akuberekwa matiri tabva palevel rekuti there was no fruit being seen in us but we've got a fruitful dimension, we need to maintain the fruit. We need to have the fruits that will remain and that will never wither. Hallelujah. Saka mwana kuti semoni yakarohodara. So we need to maintain. But my fruits acho happy that we need to maintain. Toziva here kuti fruit aiwa ko Deborah uzopota achiti apa pake pamera orange, apa pake pamera avocado, whatever. Anditi ndo mafruits here atotazira kuti tione pana Tino, tione pana vakoma vari kusera vana Tinaya, vana Blessing. Anditi are they the fruits that we are looking for? Toda kutemha magrapes here pana Caesar. Anditi Galatians ndo paanozwa taura kuti but the fruits of the spirit are love, joy, kindness, self-control, gentleness. And gentleness is not dzungura tunoita here. Dzungura munoita ngoma talent nderipi. Kana zvanzi the fruits of the spirit are what? Are gentleness. We need to see that love as we get into the new year. We need to see the joy as we get into the new year. Munoziva kuti joy is a character of God. Rufaro chairo chairo. Vana vaMwari hazvidi kuti tinonzwisa tistereka tinofara. Ngatifare, but mukufara kwedu ngatirambe tine wisdom yekuti hazviite sei hatirasiki. Vara vachitiitira zvakanaka. So ndaiti zvoni tanzwisisa shoko rataurwa. Handiti tasvika pafruitful dimension tabereka zvibereko. Aiwa tiri kuda kuzviedza kuzvichengeta kuti zviite sei zvirambe zviripo. We need to maintain them. But pane tumwe tunhu tunozomboyo ndokumbira kuverenga 1 verse maybe no ndakati kuverengero
Song of Solomon, Song of Songs, chapter 2, verse 15. And you're that's not what I was saying, but I think that's what it is. Songs of Solomon, Songs of Songs, chapter 2, verse 15. Tashika, aiwa, mwari vanzwa. Tashift, zvibereko zvakuberekwa. Aiwa, the vineyard is now in blossom. Mazara, my fruits are kuyevedza, like those angari in the land of Canaan. Verse 15. I think I want to get reading it. Catch for us the foxes, the little foxes that spoil the vineyards, for our vineyards are in blossom. Beloved. Hallelujah. Catch for us the little fox that attack the vineyard. Vineyard is full of what? Fruits. One I go from what in Song of Solomon there but ikoko ndokuri kunzi tibatirewo makava ari kupedza minda yemizambiringa. But one thing that I like about that verse, vanotaura the little foxes. Aiwa minda yaita mafruits taakwaona. But there are some other little foxes that will come and start to attack. So if we do not catch those foxes, it means our fruits are not going to what? To remain. And it are under attack. But we must maintain. Saka todi my foxes are happy, the little foxes not punishment tendencies to diki so to vana vamwari so to kama inaka maybe ungonyepa kungovhara kungoita say, do you know what Kristu anotanga netunhu diki so achingoti I was this, I was that, no, I think it's okay. There are those little things that we take for granted. And as we get into the new year, as we shift into new dimension, ngatigone guard against those things such that we shall maintain our vineyard, we shall maintain our fruits, we shall continue to maintain our breakthrough. Amen. Amen.